President Emmerson Mnangagwa speaks. Sadapina mashoko atuna kuti is the 31st of March is approaching. Panguva ino iri kuonekwa nemutungamiri wenyika kuti aiwa vanhu vari kuuya vachiplana maprotest against him, vachimuacuza kuti aiwa cronyism yanyanyisa, corruption, nepotism, aiwa nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvari kuuya vachiti aiwa we are now fed up, we are now tired, you need to resign. Saka pinda mashoko tinoti aiwa President Emmerson Mnangagwa vaiva vachiresponda vachitaura pamusoro pe-this issue ndokuva subscribe walaikota on the bell icon. Tipinda panapa the news hawks mudanyora chiti as 31 March approaches amid fears of a popular street uprising, President Emmerson Mnangagwa is talking tough, threatening deadly action against treasonous acts of indiscipline within the ruling ZANU-PF by those trying to remove him from power. He opiniously says rogue opportunists will soon meet their fate. The phrase meet your fate means to die or experience final, often negative outcome or destiny. Ndo mashoko ari kudanyorwa panapa munews hawks vachiti aiwa mashoko atogwa nemutungamiri wenyika ari very strange, ari very powerful and anotyisa. Pamwe ina tikaona Bomushogeza anouya panapa achitaura mashoko achiti aiwa let us join my protests. Now we have seen and he has confirmed himself kuti aiwa tatotanga makaona mabombings akaitika aiwa pane mapremises ana wikino chivhayo pamwechete nemaoffices nedzimwe dzimba dzavo nemotokari, achiudza macitizen achiti tatotanga ndo maitiro edu. Panapa tichiona nekuva serious kwavaraona Bomushogeza, mutungamiri wenyika ari kubuda zvekare atora mashoko achiti aiwa these rogue opportunists will soon meet their fate. Panapa patiri kuona kuti mutungamiri wenyika kana achinge achitaura ari serious panguva yakadai anenge achinyatsototherena kutoti aiwa anenge angobatiwa chete ameno zvanosangana nazvo isu hatizivi kuti zvii zvichaitika, but mashoko atikwa nemutungamiri wenyika atiri kuona kuti aiwa is threatening all those who want to protest against him, but at the same time we are seeing kuti mavoices they are rising. Kubulawayo tiri kuona kuti vanenge vakutotanga zvekare. Rushavane tiri kuona kuti aiwa maforces they are intensifying in the streets, unozikanwa kuti ndo kunomainiwa zvakanyanyisa. Now as people are watching tichiona two masides panguva ino akuda kuratidzana nekuratidzana ukuru. Aiwa vanhu voshamisika, tona vamwe vanouya panapa vachidzikisira mapurisa aiwa ari kudeployiwa vachiacta decent pamacitizens vachinzi asi ivo vari kurarama upenyu hwakanaka here. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi ina comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.